Wangu asikatambuye sekungo sangana pamapati munongo ziyalana vakasangana. Eh. Chakazongonetsa chekumutorera foni yake ndokuzvurisana kwavakaita. Dai pasina izvo zvipamwe pasina. Kune chiitiko chinosuwisa chinokatyamadza chakaitika nemusi wemugoera mumusha wembare. Apo mukomana ane makore 15 okuberekwa akabaya mumwe wake nechigero pambabvu. Mukomana uyu akatakurwa kuenda kuchipatara kuti azame kunorapwa kusvikira azoshayika. Takashanyira musha uyu kuti tinzwe zvizere nenyaya iyi. Musi wangu ari munongwari musa 10 musi Saturday. Takarova taita party yemwana. Asipataita party yemwana pakasvika mukomana akabaya hanzadzi yangu. Vanopinda muroom medu vatanga kutora phone. Atora phone yenge iri pacharge yehanzvadzi yangu. Vatanga kuitambisa achitambisa magame achitambisa. Ah, izvatetonge tavarairwa. Vanotora phone yae. Phone yavaiviga kuseri kwe TV. Saka pakanoiviga kuseri kwe TV. Vandabvunza kuti nai bimba hanzvadzi yangu yawe here itoro foni yake. Zvikanzi ehe atoya chitotora foni yake. Vandataura kuti hanzvadzi yangu vaibva kumvura. Vanamubvunza nai babi wat foni yako aitori here. Zvikanzi foni aha masi anombobvira ndatora foni. Vanangoti aora iti. Bimbo yabva anotsvagwa nehanzvadzi yangu kwaanga aenda kugaza. Vatanga kudhonzana vachiya kunoku. Achia kumba vatagumira apa pa garden tagumira apa pa garden kurota anga pinzwa mugedhi amuna vanga eh anga pinzwa mugedhi teme yakazopinzwa mugedhi vano uyu mukomana vati foni yako kangoiwana asi foni isati yawani kwanga taroti foni yako kangoiwana ndikuno kubaya nechigero satawana foni yaya hanzvadzi yangu vaiuya pagarden apson foni taiwana ndiwangu aiviga iyoyo nekuti munesi ari kuti ndongoni foni ndongo aiviga kuseri kwechi kwetv kwakunomujambira nechigero kwakunomubaya sapa akanomubaya paipai nini vandabva ndarwadziwawo ndakuona ropa rariya ropa rakukurumidza kubuda vaanobuda furu pandakazopa akazosimudzwa kuiswa mumba vabuda furu ha kumunaya sakura kuti mukomana uyu ipapo paakaita chitwe icho chaana kuzomira kana Apana wakamburisa ndiye atonobaya munhu nechigero. Ndiona kana kuti temba naye. Eh, ndomfunza chi bazare ndigiri. Le building. Ndiye tichamare so. Ibabo angati ndakuti ndotika futi mvura titekera vanhu mvura kungusina kana mvura. Nengoro. Atozvangira mari yake. Akaita basa rekujegera ake vanhu mvura kana mvura yaenda paipa achitakurira vanhu mvura. Oraiti ndozvaanga achiita muupenyu hwake. Asi semwana akakura ndichimuona mwana uyu achienda kuchikoro zvikapedze form 4 yake. Oraiti. Saka anga asati aona zvake basa. Anga achingoti kana munhu akamuti ndiitiro zvakati oita. Oraiti. Saka imimi manga muri musara pavana. Inini aiwa inini amai vana vakashaya amai vana vakashaya vandazororwa nababa vamwe vana vamunzwa pandakasvika vana vakadai so ndipo ndachengeta vana ivavo kusvika vakure kusvika uya pedze futi chikoro nemukomana yake kusvika pedze fampondi nawo chingobatsirana nawo zvakaitika ndezvekuti sisi vake ava vanga vachiitira mwana wake uyu party iri Saturday. Alright. Saka zvaaitira mwana party ndopakazoita noizi vari vakomana atorerwa foni yake ndopakadokurwisana nemukomana iyeye mukomana iye ndopakamubaya pana pane chigero. Alright. Saka sisi wacho akazouya kumba ini ndandiri kumba kunaema amai vavo vakashaya vanava. Alright. Saka vakazouya kumba zvikanzi mama ndozvaitika tamboendesa kugomo zvikanzi endai naye kuparire nyatwa vauzoenda kumapurisa.
Gata mwanangu ure iti nishamuka makuseni lichuya Fandaso ya pano ili sandi Fandati ndatichi hindi kupare nyatwa Fataenda kupare nyatwa na babacho Tiri tere Tichishika ndipa ndawati mimi chita sei Chipinda hindi vandasara ni msukuru panzi Wachidzoka nikatakuma kuchema shwa ita sei Shukanzi akashaya manero acho Esatati Uruta Kana imimu muri imimu mungati imimu mungari puwe mariga Wati tunwa zapelila kukwa muru wa ili imimu Muri imimu Aninga mudi kuda kuti ndiripo zvakadi kwati zvakadi imimo zvino ndiri ni mimi munga mchira kuti imimo muito ose pakadai vakauya vachibata maoko asi kutanga na uye kuti ngatigare pasi tionesane tionesane vanga vasati va vasati vane zvirongwa izvo zvavo wezvo asati bataurirana izvozvo noti ipopo panonzo kuti pane mwana akashaika ofuti ipapo Pani mwana akashaika uipapo? Mudiki ipapo, pane mkuma na hii ya kabaya mwana wedu Pane namo ufuti, mura ini imo mduze ne mduze Nini shangu maonera nda itava na wana wakakura tichungona Ndufu ngandirumu next door wawo Ndangati ni Friday chayu ndakati nichiba kubasa Ndakati ona nyakubaya wawo, nyakushaya Akatuna mchera mvura, sinzi mbari yanga sina mvura one week years Akatuna mchera mvura, shtote, semuna anufara ugeza Rekani kuchere mvura mama weshira. So vana ava vakugara kwavo. Handisati ndakamboona vari vana vanga vachinetsana nemwana. Kana kuti nditi nyakubaya chaye akamborwa nemunhu since. Ende mwana uyu anga ari innocent. Even pakufamba kwake even kana pakumuona chero kamutuma mwana anga ari innocent. Even nyakubayiwa nyakushayawo mwana anga ari innocent. Sevana anga ari mashamwari. Atina unge tambutarisira kuti tingafunga kuti mwana uyu angaiti vangasvika pakurwa pakubayana. Asi ndiripo hangu semu next door. Inini ndino blema vanhu vechikuru vanga varipo kuti pakurwa kwevana andifunga kuti vana vadiki vaivaya zvekuti tingatadza kubata vana. Asi kuti vanhu vakangofunga kuti vana vari kungorwa zvedambe vasingazivi kuti pane mwa achaita sei achashaya. Ende inini yambiro yangu kune vanhu vakateerera. Ngatiitei mapati ekuti anenge achizikamwa even kana kumapurisa nekuti dai anga zikamwa kumapurisa andifunga kuti panga dai pakaita dambudziko rakadai ende tutarisa futi even kana vabereki vacho tikuda kuti titaure pamusoro pevana ngative tichidzidzisa vana tichitaura nevana tichigara futi tineke nevana nokuti dzimoni dzenguva kusangotarisa vana kungova nenyaya kusangova nehanya nevana kunoita kuti vana vangoita zvese zvese nokuti hatichaziva kuti vana vaitora zvinodhaka here kana kuti havaisatora zvinodhaka Nokuti vana vanga vasina munhu anonyatso kuvatarisa zvakanaka naka. Nokuti vana vanga vachingogara vari vaviri, hanzvadzi nehanzvadzi. Kuti vadyei kana kuti vamwei vanga vachingozivana vari vaviri, hanzvadzi nehanzvadzi. Zvekuti izvi zvanzvadzi yacho yasarai. Pantori negepi hombe nokuti vanga vachingozivana vari vaviri. Ndiye anga ari shamwari yake, ndiye anga ari hanzvadzi yake, ndiye anga ari baba vake. Kana tidaro apo muchirwa kuti vanga vasingavadzani here nevamuraini kana Zviri zvechokwadi chaizvo isusu hatiwanzi kutaura zvinhu zvokunyepa patifana kutaura zvinhu zvechokwadi havasi vanhu vanowadzana kwete zveraini pavo pamusha wavo paufamily wavo taikumbira kuti dai vagarisana nokuti mwana uyu asarawo handifungi kuti pane futi zvomwe munhu angamutarisa kana dai mamubvunza mararamiro ake kuti izvizvi kuti adye chikafu ari kuchiwana sei ende zviri kumbofamba sei dzimwe nguva munogona kutosiririka nokuti kuwana chikafu kwaari kuwana I don't think kuti ari kuchiwana kupi Asi ndirikungoziva kuti vanhu vanongopiya piya akawacherawo vanhu akaita sei but baba varipo hama dziripo hatisi kuziva kuti zviri kufamba sei ini ndaitofunga kuti kana paine vanogona kubatsira vanavo pamwana wana asara musikana because mwana uyu tiri kuti takatarisana nemamiriro akaita chi zvinhu zviri kuitika mukati menyika inoi vanhu vari kutora zvinodhaka vamwe vari kutora zvakangosiyana siyana iye achararama nechi ende inini nyaya yandoda kutaura ndiye kuti mwana mudiki ane mwana wake pakurarama kwake pano vanoda kumubatsira achapezera kufunga kuti maybe pandikatengesa muviri wangu zvinogona kunge zvichirichi zvinhu zvinondibatsira but ne age yake nemwana wawo ari kutarisira ende ne health yake ndaingoti dai panogona vanogona kumubatsirawo ka ha dai vamubatsira because munhu ari kurarama ari eka